nyika muri ya Zimbabwe zita ndinoti TJT1 radio driver class 1 pamukwagwa ndandosimutsa panapa Apostle Elijah akambo kacho ndoka kanziko Ndinotenda 2022 production mufunge zvenyu anzi mukukura kwangu ndakasangana nezvinorema zvinorwadza asi kudenga kuna Mwari. Mukukura kwangu ndakasangana nezvakawanda, mukukura kwangu ndakasangana nezvinorwadza. Yes. Hama dzangu ndifanya usiyo kuti ndive zvandiri pano nhasi. Ndakakurawo ndichitambura ndichinetseka neupenyu. Bata ndaitombonhongawo svosve nemuromo. Izwa Fizi chaiyo yaitombonetsai kuchikoro. Bata ndaitomboenda kuchikoro netsoka. Ndaifambawo malong distance netsoka. Ndaitombopfeka zvigamba pandiri pano kuti ndizova nhasi ai kufamba nemotikari kugara zvakanaka hazvina kumbouya zvega zvakawere nyasha dzaMwari. Newe pauri ipapo zvauri kuteerera munani tarisaka wakabva utange kutenda Mwari. vakomana rwendo rwacho tikada kurutarisa maimbopfeka here so masanda akaita kunamwa nemoto uchienda kuchikoro uchimhanya kuchikoro usina bhutsu chando chichikuruwa mumakumbo weduwe tozotarisa patari nhasi nonyatsaona kuti aiwa iri ruoko rwaMwari. Mwari anosimudza vanhu vake, vamwe vachishora vachiti dai aramba ari wepasi. Mwari akati unonyepa ndokusimudza, ndo zvinoita nyasha. Apostle Elijah vakomana 2022 production inzwa mashoko. Ndinoti TJT1 radio driver class 1 pamukwako murungu dunu akati kasadza nekukara chimwana cha mama. Ukaenda pa YouTube channel yedu yakanziyo Apostle Elijah wakukwanisa ngochiona music yedu ipapo wotapirirwa zvako wodzorwa ndangariro. Mwari anosimudza. Nasi ndinotenda, ndinotenda. Yes. Nasi ndinotenda Mwari vandisimudza vasikana. Ndini uya ndaipfeka zvigamba, ndini ndaifamba netsoka, nhasi takuti driver motokari vachida vasingadi vedzinza. Vamwe vakati unonyepa wachideketera zita redu wachikanda fodya pasi, vakati zvichapera zvakadaro. Mwari asi vemuridzi, ukaziva izvozvo unorarama zvakanaka. Ndinotenda T1 station.